Clearly I wouldn't feel safe ndichikusiya padheni pane family mabhebhi chichichichika ndichimbanya kunotenga chingwa because pane muquestion imwe yamba yauya zvikanzi ndikubvunze kuti iwewe anzi wakambolaza mai vemufesi wako wakarohwa. Okay, before satapindira question iyoyo anti iwo kanisane mukadzi wako kana ari huri achidawo zvokungolaitwa, of course nchamudya mukadzi wako. I mean blame nini iwo unororere huri iwo why uchirora hure? Why would you leave me nemukadzi wanozati hure? Why urorere hure? Ini kana asina kulaza achalazwa neumwe munhu anti achalazwa nakanzi ari kulazwa pasi either way ari kulazwa. Saka why uita kutora hasha dzako paundiri handi mukadzi wako ndiye iye anoita zvinhu anti waibata. Saka you cannot blame me kuti iwe wakarora hure kunzi Mandla alaza mukadzi wangu ndiwe wakarora hure anti waibata. And then kana ndapedza question nako ndikuenda iyoyo question iyo it was one yanga iripo palist yako but I'm going for it but it was one yo waignore question yanga iripo palist kuti hatisi kubvunza izvo but hazvina basa but since wabvunza Mandla inini yandaudzwa ka asi ndabvunza and I'm not going to ask. Uri kuona this one hapana mbotaurira manager wako haana kundiudza. Saka manager acho ndo fired. Apasina managers from today. Yeah, we are for you. And mind you, it's only one. That one changing. And I'm not going to go there. Okay, Iribo. Thank you very much. Thank you very much. Nyaya ruvunza yekulaza moms and face is very sensitive, but same time and this guilty Rasta before even first asatambuuya kwa America vanhu vailazana tikazomira mufana uya shamwari yangu ndo zvandikwanisa kupindura zvoga and they keep it moving toenda zvakadaro but andikane problem nazvo ngauye padhemu pangu tomamisana like awambondimamisa because nyaya iyo but ndakamamiswa iko zvino hapana chandimamisa. Patotaura zvikadzi hadzi wakatomamiswa. But ori kupikidza kunge ndikuramba ndakakiwa ndakamamiswa rasi ko ndaramba iyo ndakamamiswa iori uita kunge ndikuramba no problem yako uda kuti ndirambe kuti ndakamamiswa rasta ndakadaiwa rasa ndikatocheka madreadlocks angakareba kusvika kunoku but nyango rini wakwira momuza kuti ndakumamiswa futi. All right. Chiri papa pamela ndikubvunza one question. Time yawaipusha scene ka. Uchinyazo zadawa. Uindi momzi wemfesi wangu zvekutodaro ka. Yo wanyatsofila sei? Waifungei? Kana zvazvi zveipa. Kuuza chini wangu. Kana makabose na momzi wacho makarwa neJemason mufunga kuti muita zviri normal. Mozoreketa mapfeni and mose muri tu iye na momzi wacho tikareketa tamuka tikati ko wangu nyasho pakatozoya polisi nechiji kwane polisi iyi vanhu malaita na mushe polisi akatozouya momzi yachinja statement but andikutaura zvakawanda nyaya kozi ichiri kupolisi zvayo but andikuzosungirira rasa kuti ndopesa ndasungwa nechiji but no pafeafea yanga zvinhu zvepfeafea wangu zvapera hatichinje nyaya because inondikuwadza wangu because nyaya ichiri kupolisi haisati yapera ndikuudza chokwadi ndapindura nyaya iyi munhu wose anozama ari kundibvunza nyaya iyi but ndaipindura rasa ahope hapasina mubvunzo inoleada to this mubvunzo iyi ndataurawo zvandataura kuti takataurawo nemadrinks ina moms amene zvakaitika but wangu vasina kundimamisa nasingataure ngainyarara but wakandimamisa momuzi yanga iri honi ndiri honi tikasvirana. Let's keep it moving. Okay, good. All right. Okay. Mandla. Why uchinzi baba Bonzo? Manje nyaya iyo atikunge bongo ndikata mari ka ndikata millionaire ndatovhure podcast yako ndikupe because very good
unogona painvestigation apa kuinvestigata unogona wangu. Why chinzi mapapodzi? Do you remember ndichirugara kukwekwe kumbizo pane rimwe hure raitengesa beans rainzi maibhonzo, mukadzi aitengesa beans ainzi maibhonzo. Saka mukadzi ndati kana sina mari ndaiba hembe dzamaini vangu ndonopa hembe kana ndombokecha. Hapana munhu asingakechi, ndaikecha those days ndasati acelebrity. Of course mari yanga iripo but ndani magirlfriend, but magirlfriend ndaanaki. You know that time after 6 a.m. kana no after 6 p.m. magirl vasikana vakakwana chaicho vanga vari kumba. You get it? Unoziva madhedzi kuZimbabwe yayamfesi wangu kuti musikana chaicho akakwana anofanirwa akumba by 4 p.m. Undibata kana undichisa kana no? Ndikubata wangu. Yeah. Saka madhedzi aya vasikana vaenda kumba na 4 p.m. Saka vanhu vanga varipo vanhu vaitengesa beans. Saka pane mukadzi ainzi maibhonzo. Ameno chii chakaitika, ndanorara maibhonzo kondomu rikadhuka. Wangu ndino kuti maibhonzo vainaka zvokuti even kondomu radhuka ndakafunga ndatova neAIDS from that time. Do you know kuti rasta ndindohembe dzamanyini dzangu dzandaiba. Do you know kuti apa I don't know amai vangu vafika hembe kuAmerica because my mom was already in America. So mom dzanga achibva kuAmerica vaine 6 masuitcase 2 angu ehembe. Whoever knows me from Kwekwe why is that nani salad those days. Nani salad ndafika ngemusalad nechichi. Even amai vangu vafika kunge kamusalad kikuno. But ndaiba hembe dzake ndichitopa maibhonzo for short time. Saka maibhonzo ndinoti chakaitika. I don't know chii chakaitika maibhonzo kondomu rabvaruka. Saka ndaifunga kuti neAIDS. Ndaimuda mukadzi ndichimukecha. That's why saka pakazofa ndakachema. Do you know asana mbochemera hure? Ndiana anochemera hure munhu anotengesa beans. Rasa pakachemera hure. Rasa ndakachemera hure. Uye mukadzi aitengesa beans but ndaimuda. Anganya mazigaro. Do you know kuti maibhonzo was good like Kefi? Do you know Kefi andifunga kuti Kefi nomuda zvake but she reminds me of my bones. That's why ndichita Kefi. She reminds me of my bones. But madlaudaro zaudara kuti Kefi indirection yekuna maibhonzo. No, wangu anonyebo wangu same body, same mentality, same jokes. Apana munhu anonakidza kudarika hure rata muupenyu rasa. Hure rinonakidza kudarika mukadzi womumba. Anoziva kuti Kefi makes me happy. Do you know kuti kana ndine stress Kefi kandifonera ndokanganwa zvose zviri kuitika. Saka meaning to say, so are you saying kuti Kefi hure? I'm not saying Kefi hure but hure mbichana. But I didn't say that. Hure mbichana. I know hure mukadzi wangu but I love you like that. Andunyepa. Rasa ini andunyepa. I would rather date hure nondinakidza than dating a girl to think kuti ahasi hure wangu. I'll date somebody anonakidza moyo wangu. I don't date for people. I date for moyo wangu kuti ndinakirwa. Kefi hure kune maziso kune move on but kwandiri she's okay. You get it? Saka pakazoitika problem. Amaibhonzo vakazama kupisa nhumbu ainzi amaibhonzo achibva hafu. Havangasina mwana ainzi bhonzo but vakabva hafu vabvisa nhumbu ndakachema. Ndakaenda kurufu. Those days I had money. Ndaidriver ndiri mupfanani before I came here. I was thinking I was like 18 or 17. Ndikadriver ka B18 ka Mazda. Ndine super maskadi nima I don't know if you guys know ainzi Chateau. Ndane Chateau nechiko. No, ndane Chateau nema Mainstain. I don't know if you guys you know that maybe murima sala. Bakana zvuru. Shukanzi munhu aida mukadzi wake. I mean that hure rakafa zvaro but rakarwadziwa rasa. But rakabetsera maini vangu kusazaba hembe. So that's where my baba bond came from. Ndaida hure rara rasa anonyepa. Ndairida randinakidza. Even I think that beans I loved it. At least the one thing that I like about you is you are being honest with us and your life is very, very interesting. Like kana yoga tofana kutombotsvaga one munhu anoacta movie yelife yako iwewe. Like pawakabva yonareta kubva kwokutanga ndati movie